Video ratenderera. Raseculator video. Raseculator. Ende mufambiro waraita hapana kwarisina kusvika video ero. Rasvika kwese. Kwese Netflix. Ende zvinhu zvakadaro mavideo akadaroka ano-circulate. Vanhu vanomafambisa kudarika shoko raMwari. Vanomafambisa chaiko asvike kure. Nevanhu vachida kuona. Because nyaya ndiri kutaura nezvayo ndeyasisi ava hanzi njozu wati beno ikoko. Nevideo ravo ravakaposta kuInstagram vari mushwe vachitawo iya vanoita yaya zvemubedroom zviya vasina kana kupfeka. Vanhu vanozvifarira izvozvo. Yanga ingori ndipo kwese kwawaenda ingori ndipo zvakaoma mazimba. Zvakaoma. Kwese kwawaenda ingori ndipo havavharisa social media. Kuvharisa chaiko kuti twara iwo sisi vava. Ani sisi njuzu. Zvakaoma. Zvakaoma. Muriko here vana manjuzu vari kuda kuitawo futi seizvizvi. Varume vanozvifarira vanozvida. But mubvunzo wangu uri pakuti vechidiki vari kukurawo vanodzidzei pazviri izvi. Iwo nema-online study arikwawo nekuti vanhu vano vachistadha pa-online vachiita zvechikoro but havazogumiri zvechikoro manje. Voendawo ikoko ma-Instagram ikoko voonawo mavideo iwawo vozviitawo. Vanyatsokuona kuti hapana kwatiri kuenda. Tiri kutenderera panhu wani. Kumhanya makarimwa hapana kana zvatiri kuita. Vachona vakuru vachona vanofanira kutotiratidza nzira kwayo. Ndo vari kutotsaudza vapfana. Saka heshi zvinode nyasha izvi. Zvinoda nyasha pamasocial media pakapostiwa zvinhu zvaMwari ka. Zvongoramba zvangoti asi izvozvo vanhu vasina kupfeka izvi. Iniziye zvangu.